hapo. Rusha. Papano nai. It's nice to be here. Papano. It's nice to be here. It's nice to be here. Tasu. Wani. Tasu. Wani. Wani. Tasu. Wani. Tasu. Apana 7 kana 4 matasu. 0. Kune 1. Chimutasu. 0. Chimutasu. 0. Tasu. 1. Tasu. 1. Watu kana pwerewe. Para manduwe padi wanaiba babano. Posora nekurutsa kurutsa mukura na manai. Kana chijawo chirutsa kuti kukura na mazuva ari ndase. Kana chijawo chifufutiriwa. Kwakurwadziwa kawo. Tinotenda mwana wene moyo unorudo pano vari kudzokera vapora nai. Ndoke kana waye moyo uri babi. Uri pano asa kwaya nekabhati kana ndikathinga ndikadhati. Kabad kathinga ndokachi? Ade kachi? Kana kadhauti. Ayi watangisa ega. Ukana ndikathinga ndikadhati. Ukana ndikachi? Kabad. Apana rugona. Kabad ndikathinga ndikadhati. How it say? How it say? Zvafana nokutumira mari munhu usiri kuona. Izvo nai. Ini ndinoti mukatotumira mari kwandiri tanga maita video call. Ona nai mapanda ya Mwari mwanakomana wa Mwari hana kusika mapanda akafanana. Akandosiyana. Izvo nai. Saka kusiyana wozo ndokusiyana kumakore nokurarama nai. Asi chimwe chine nguva chipana nguva yekusima nenguva yekudzura ndizvo nai. Asika ungadzure nguva isati yaita sei. Ndopata mhanya kuna tate gurani. Usika tate guta soka mira kuti aiwaka. Zvino kana zvinga usiku tate guta fanonzwa achiti aiwa ndo achikanga chibaga so waya usiku. Masikata kazi zvinovharwa kugedhi ndaiwa mira kunze koko amusitendere kupinda muno. Mumwe munhu anouya panapa achirwara pakunuka pakupo ngopinda pagedhi anofanda mira kuti ufetera mhepo. Ndizvo rini? Ndakutaura chikwedu ndizvo rini? Handizvo here? Ichobadika. Anosvera peno. Azopinda kuseri kupeno anenge akunzwa zviri nani. Anenge kuti sekurini aiwa miri inenge yakutoita feel comfortable. Ndakutonzwa zviri nani. Amenochera masvinda kuti zvinoyeka comfortable. Ichere masvinda rika. Andosvika kuseri kwazongopedzera kwazvo zvake zvinhu zvadai. Zvatoaitaniria. Kudai kuti kuti nguva yako inenge yakwana kuti usunungurwa. Akusotanga nematangafamba pana panhasika. Aiwa dzamaenda dzine mazita ndonganga kana maprofita. Ende mitunhu imwe mirefu pamafamba nepamatsika nepamabasa nepamabva. Vamwe kurombesa nokuromba nekuda umwe nekusada nai. Asi tate kutasa unoti inini vazukuru vangu we pano amurombe pano panouya kuzobatsirwa ndizvo nai. Kusunungurwa zvitingi-tingi nezvidhingi-tingi nezvitokoroshi. Handika zvamakavana mega. Siku but unenge wakuudzwa kuse kuti iwe ukaenda kwakati wakapiwa nani ingata ukazodai so kati baba kwenda kwakusira ndizvo nai. Vari kutenda vanhu vachibvuma kuti aiwa shuwa siku ipapo ndibatsirei. Shuwa ipapo ndakabata nekusaziva ndisunungure nai. Vamwe varota sei? Vari kusunungurwa.